Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Magadizini. Tisipo kama wakamira sea. Okay. Saka sekuru waya nemuzukuru nehanzvadzi. Anditika. No pakanaka ini ndinonzi Robert. Anzo takambotaura tese. Oh, anditika. Aya, saka tasangana. Anditika. No, zvinofadza. Dambudziko rakusvidzai kuno kana kuti rakaita kuti munditsvage ndirichi. Matambudziko akati wandei. Saka ndichataura mandofunga kuti ndomakuru acho. Alright. Saka ndichataura ndakananga mandiri. Zvakaitika ndezvekuti pataikura isusu matambudziko anga aripo pataisaona pataisaziva kuti tinawo matambudziko aripo. Saka nguva yatifambei takazotanga kuti tine matambudziko pakatanga vanhu kuroora nekuroorwa ndopakatanga kubuda matambudziko. Ino hangu handifunga ndakaita almost kupedzisira kuroora vamwe varoora kana kuti varoorwa. Asi ipapo ndiri kudaro nemhaka yekuti ndopaitanga kuoneka zvinhu matambudziko akawanda kuti munhu ada kuti roorwa acharoorwa kana kuti anoroorwa mireji yacho haisimbi. Vanhu vachitanga kuti kuchii chinomboitika ende zvichiitika almost munhu wese zvisina kunyatsoti ningi. Ndopakatanga kuoneka kuti pana paita dambudziko. Then inini pachangu manje inini ndaigara ndichizvibvunza kuti koinini ndinoita kuti ndinyangastereki sei. Asi semunhu ndaisafungidzira kuti pane chakaipa chimwe chiri kuitika ndaiwanzozviblema paani failure yandaita ndechikuti handifunga inini ndindazvikonzera kuzosvika paextend yekuti ndaenda kubasa ndoti ndakwanisa kuwana kubasa ndapedza makore akawanda singashandi ndaenda kubasa kweya basa rinopera hazvinzwisisiki unongoyawo dzima kuchii ndotsvaga kuwana kwacho kunonetsa asi pamwe pacho unongochishandisa mafactors ekuti munyika hamuna mabasa hakunawo ndofunga ndozvikuitika kwandiri ndozvimwe zvaunongochifunga. Asi chimwe chinozonakidza chacho kuti uzoone kuti aiwa zvinhu zvakuiti zvakatiyanei ndinoka nguva yatipere ndifunga gore rinei kutanga mashure kwaro ndifunga last year nerechivadanidza pane pamwe pandaitsvaga basa saka ndokutsvaga basa reya ndonyora application yangu ndobva ndadedzwa kuinterview ndoenda kuinterview ndotonyora interview ndopasa ange mapsychometrics kana kuti ifeba yapera dzese totonzaura chasara chikudedza kubasa tichikuradzi orientation. Vamwe vese interviewa neni vanodedzwa kubasa into zvichanza kuinda zvisara sei pambari mamainterview yacho inini nditori best todarika vamwe vese. Vanhu kuma kwedu vazhinji vaingondirindeza mbiri kuti hadi kushanda hanenungo hada kugara chete zvekushanda hadi kunimukona kusvika munini wangu inazvo kuti mwe musareke ndikubatsiri kutsvaka basa ndobva aenda kunovaizira navo kwatova makuru ebasa ndaenda ikoko ndikanyora interview yacho ndikaita zvese ndikatopasa feedback dzacho aitoodzwawo neshamwari dzacho dzake dzaindibatsira idzi. Ndoda pakudedzwa paya vamwe vese vodedzwa navakasara ndibva ndati right iwe ona apa ndavamwe vese vadedzwa pamwe age ndikati aiwa unganditi age bhozi dainga iri age pandinotanga kutoaplya paya kana vasingatondidi age yacho isingaenderani vanogona kusa kupindura bhozi vakutopindura vanokusiya ende hapana paunonzi wapasa interview yeji vasingaidi chinhu chaunotasa pekutanga vakaisa age limit ndo chinhu chaunotasa pekutanga paunonyora application later. Saka inini apa haisi kuti age because chero vamwe varopinda vari older than inini there's something wrong panyaya ndo zvinhu zvaitivhura maziso kuti no there's something wrong zvikuitika behind. Saka panapa ndangotaura ndakafesa zvinhu zvakaitika inini ndiri involved. Asi pane zvimwe zvakawanda zvaitika inini hangu ndandisiri involved. Ini pandakakura inini ndakakura ndisingatsvage rubatsiro kana kuti kuima postori kana kune zvechiwano kana ndinhu zvandasina kujaira saka ndaingozviraramira wavo. Saka hapana pandainganyebe kuti ndakatendera ndichienda nguva idzodzo ndichida kutsvaga help hapana. Asi ndega ndaitoona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Pamwe pacho ndaigona kuti ndakarara ndairwara zvikwiye kana zvisinganzwisisiki zviro zvokuti ndega ndakura ndichiziva hangu kuti zvechiwano zvinofamba sei kungoziva chete. Saka ndaitoona kuti kurwara kwandakuita inini kwakutoda kubatsirwa kwechiwano ndoenda kunobatsirwa kuyako ndikatoenda kunobatsirwa dzimwe nguva urwere hweyo kutoita nani ndopandakazogutsikana kuti no there's something wrong.
Sa last time ndapinda rimwe basa. Sabasa vaibva ndakapinda ndaishanda kune imwe kambani yaita zvekutreka matrucks. Ndapinda pakambani mene ndakangoti shandei ndofunga kuma 3 weeks. Ndashanda 3 weeks iyaya because kambani yanga iri very prominent patinogara. Uye inini nzvimbo yedu vandakurira saka unondiziva. Saka vanhu vese vaitongotachira vakasangana nehama dzangu kana baba vangu amai vangu vainotaura kuti ndingakushanda kwakati. Munhu wandaifungira wainini kuti anofanira kunge ari ari kundikanganisa. Paanongosvika mashoko kwaari chete vandadzingwa. Zvokuti it's so interesting kuti pandakadzingwa nditi ndabuda basa riya ndakazoti ndaakutsvaga rimwe ndikava ndanzi unonyorerwa recommendation letter kwawakamboshanda. Ndikadzokera kuya kwaidai kunzi ndinokuzokuratidza after this meeting kuti mungabvumi here kuti vanhu ava ndo vakandidzinga vanondinyorera like this. It doesn't make sense. Kazhinji kana wadzingwa pane zvoita mabasa toende kunotsvaga recommendation letter ikoko because haui vanhu. Saka mupenyu hwangu ini ndakaona matambudziko acho apere nokuti time and again ndiri ndichimusangana matambudziko angave kuroora ndakaroora zvokuti ndiri muchato panereji yacho haisi kwayo haisi mbe zvokuti ndokupedzisa kwacho ndatoona ini kuti ini nyaya iri pandiri nyaya hombe haisi nyaya diki. Saka nekunzwawo vamwe vadzingave hama dzangu kana vachitaura zvakasiyana siyana ndofunga vanhu pane kwavaenda vachinobatsirwa vachiudzwa kuti zvakamira zvakadai. Pekutanga ndaisazvidavira kuti pane zvinhu zvandinogona kuti akagadzirwa nekuti ndakakura ndisingazvidaviri saka ndaisangozvibhiliva. Asi nekuona ndamutambura wandaita manje ndega ndakazozvibhiliva kuti something is wrong. Ndini anondoda kutanharo but ndini hazvinamira to an extent yekuti patakaizoona pandakauya kuslide media ndichiona izvinhu zvamine muchiita ndopandakati no inini chega ndiri kutraya kutsvaga batsiro. Ndinoda kuenda kune munhu wandinofunidza kuti anokwanisa kubatsira. Saka pandaionawo mavhidhiyo akasiyana siyana ndakabva ndaona mavhidhiyo mamasekuru achapona ndikati no uyu munhu anokwanisa kubatsira. Saka ndakauya ndiri pfungwa yekuti vanyatsouya vanditsanangurirawo kuti upenyu hwangu hwakaita sei uye kuti vandibatsire matambudziko akasiyana siyana andiri kusangana nawo. Saka ndakauya panapa sekuru akatamatatokatukura zvakasiyana siyana. Sekuru vakati vanokwanisa kutibatsira ndopazoitwa kuti arrangement yekuti ndizokurukure neni. So in short ndomamiri akaita nyaya yangu. Nandiri ayo ndazvinzwa rikaende pana tete wenyu upenyu hwakamira sei tanzi handadzi chichema ichokwadi zvataura ndo zvinongoitika kwatiri tese. Zvakafanana ndakaroorwa nababa veuyu tikatochata tikagarisana but baba vake vakafa zvisinganzwisisike zvekuti takaenda navo kuchipatara mukaona chiremba wekuchipatara kuti imboendeyo kuchivana kuno kwatina kana mapiritsi ratogona kupa munhu uyu chatinomupa isusu is to pay kungoti anguri kudzikiswe marwadzo but chirwere chaicho tamutesta matesti ese abva vangofa nguva diki vafa kudaro ndobva ndasara nevana kunyanjadzi yake vari 2. Ndakagara kudaro varume chaukada kuti uroorwe unoenda murelationship nemunhu anongopedzera angofinwa otongosiyana newe. Ndokubva ndazotoroorwa futi kechitu ndikachata nemwe murume hatina kana kutukana hatina kana problem yatakaita. Akangoenda achingoenda kubasa semazuva ese zvekuti vanoita ma2 weeks kubasa 2 weeks kumba. Akangoenda semunhu ari kungoenda kubasa ndokungopota achingoti asati apiwa off nanhasi ndokutoenda kwaakaita. Mumarriage macho mbereko yakabva yasunga because hakuna murume anoda kuchengeta mukadzi ungebrera asino production ari kuita mupamba. Pamasecond marriage pacho ipapo mbereko yakaramba. Ndinomboti dzimwe nguva ndinobhilidha zvekuti ndinoenda kuchipatara ndotopiwa masupplements ekuwedzera ropa kana kupiwa mapiritsi ayaya anostopa bleeding ndotombomwa senge papapa ndandine svondo rese ndisingatoende kubasa ndiri patreatment iyoyo because ndaibhilidha zvekudaro izvozvo. Vana vangu vachikura vakakura vachichengetwa nevabereki vangu. Uyu mukomana uyu akatodzidza akasvika form 6 akatowana basa kufirst mutual ndokwaaishanda akaita degree nediploma. Aitoti akaita kana ibhizinesi kana chii chaaita zvese zvaitoita but baba vake vanga vatoita sei vanga vatofa. Mwana uyu akazongotanga ega kuti anchadi basa kufirst mutual
asiya basa anga avhura shop kumbari uko yekuhodhisa magrosaries yakangomuka yakabiwa yabiwa kudaro ndobva atora mari yanga asara nayo ndobva aenda kumozambique zvikaenda kunohodha zvemabhero ndokubva abirwa zvese kubvira kubhutsu kusiyiwa nependi chete ndopakatanga downfall yake mwana uyu akabva atanga kuita rumbi zvezvekuti anomwa doro magunduru andi munaziya emutaundari ndozvaanenge akaita kana tisina kumunhunga so tawacha hembe tamugezisa kuti akaiso anenge akaita mugunduru zvokuti kana paanoshanda anongoshanda zvokuti vari kushandira wacho vanongompuwa chikafu kugara mumba chaiko kuti munhu anogara mumba agare mumba anoda kuti anorara panze muzvimabheranda mui zvinhu zvisina tsarukano urwere achingomwa achingoita akabata kana mari haagari nayo akabata kana foni inongobiwa akapiwa kana hembe kana munhu amunzwira tsitsa mupowo hembe dzakawanda kudai dzinongobiwa saka life yacho yakaramba ichidaro hanzvadzi yake futi is the same ine dambudziko rinenge rangu iroro akatodananawo nemukomana zvakanaka mukomana akabudikira hana kutisa hana kuita sei aienda kukosi yaaienda kubasa ndobva atondita amai wangu akazvitakura musarawo naye inini ndechiuya nchimuona kana ndapedza kosi ndotora munhu wangu ndiwo kwakava kupera kwemereji mwana wangu murume ndokutosara ndokuto akaenda hake kukosi kwake but akatozodanana nemumwe munhu ndokutoshata naye uyu ndokutongosiyiwa nenhumbu iyo yakazotongozvara nhumbu iyo itakungogara naye izvo zvikamwana kacho katokura saka ndo life yatinorarama kubasa kwachona tikaenda inenge ingori minyama yega yega unoti mhosva yaparwa neumwe wari kushanda naye ndiwo unopedzisira wakunzi ndiwo wapara mhosva iyoyo unotoipanishirwa kubasa asi iwo siri waiita saka ndo life yatikurara mari chaiyo haibatiki hapana chinobatika hapana chinombobatika chero ukadanana nemunhu iri boyfriend chaiyo hauna kwaunoenda nayo hakuna kwaunoenda nayo senini dambudziko riri pandii ndereropa ndinorasikirwa neropa zvakanyanya zvekutoiti papa kuti nditokwanisa kuya kunoku inyaya yekuti ndaimwa mapirisi andakudza iyayo yandakandanzi ekumisa bleeding ndokutoti nditokwanisa kutoya kunoku saka dambudziko raataurira ndo madambudziko chero dai papa nemunin'ina wangu apa kana kuti hanzvadzi yangu apa zvimwe chete ingori dambudziko rakangodaro iroro mhuri yese handei alright wesi mukomana unofara une makore mangani 29 zvataurwa naamai yako vanyepa hapana chavanyepa chichiri kunetsa iwewo muupenyu hwako haina ndozivo kuzi shungu dzokuti vanhu vasakanaka nditori nadzo but dzimwe dzenguva basa racho ndotorwana but ndarwana handikwanisa kugara pabasa pavo vana vamwedzi kana kuti ndada kuwana basa panogona kungoitika chimwe chinhu chokuti chinongonivhiringidza kwachero ndakasangana neshamwara dzangu dzandakapinza nadzo dzatovhurawo makambani dzapamusoro tikaronga chinhu ndogona irika nanguti ndinombotanga ndamwa 1 pamwe ndapuhwa mari yekuti tinokuvhura bhizinesi unangomwa 1 momumu mana kupirwa mari yese zvokuti kunomudza munhu kuti handozvaitika anofunga pamwe ndamudira saka panongoitika chimweya chokuti pane ndakufanira kuti ndichisimuka ndogona kungorwara kozoti ozvino vanhu vazhinji tanga panangotanga kuita downfall yangu papa vanhu vakutanga vausema vamusarura zvokuti kasvika pavanhu unenge wangotorera zvokunzi pari panhamonzi hande munditsemurira huni nekuti pamba pinongoshorwadziwa kuti munhu acho akunotuma munhu kutoti ndakatodzidza mudarika nekuri ndanotofungawo kutomudarika but vanhu vanga kutongoona nesosizvo saipamba ndinototi agive up kutoti hapana ini chiroma kandipa na 500 ndepedza nezvozvo handifungwe ndosvika nemangwana nekudawo kwatoti ndendadhakwa nayo but ndokunoita blackout ndinogona kutanga kutengera bhawa reso kutovharisa bhawa tengera bhawa kwetoti ndeichizvida zvoti mangwana ndotoregreta kana kuti ndogona kushandisa pa500 ndogona kushandisa 100 400 odadiwa kana ane foni nipapo ebvadoduwa futi but kweti ndeichizvida zvinongerekana zvaitika panji
chero ndakatorwa kunzi nana sekuru vangu kuti avambogara mabhurodhiwo vanongogara mukokwa ne3 weeks nokubatwa nomwe kuti akaenda mboenda kana kumbari namborona shamwari dzangu ndorega kudzoka ndozvaitika vanji handiti iwewe wega semurume wakambotifunga kuti aizvika ndizirambika kuti zvifambire ndagara for rehabilitation muzimbabwe for my rehabilitation muzimbabwe ndichitraya kuda kuti ndisidu but zvakaramba waiendeswa nandi kumari yako wega kana waendeswa namai ndaendeswa nanjadzamao nanjadzamao asi waitombobva ikoko wato zvapera muropo uchizoti aizvizvidomunga chinda unotanga life cheche ndodzoka nditorinomao ndoda kutotanga life cheche tinogara mumba tinogara kuproject panobva kuproject kokundoenda kunogara mumbari mbari tega utotiza toshaya chinoku apo unenge wabva kuri apa nditi wadetoxicate hausisina toti madrugs aya muropo mako chinozokudhonzera futi kumbari chii wakagara senge magara atakaita naye nditi tozongonzwa inini unzoti waenda kumbari kafeeling unodhonzwa ivoice chii chinoti uya kumbari uite chigunduru zvinhu zvi munoona kana zviitika hazviitike sekuti ndine chii chinotidhonza kuti uya kuno but inini ndoononzi usazoende kumbari kuya unozwa kuti unozodhakwa ndasei handizvo then ini ndobva like for the last time andapedzisira kuendewo sekuramba watoda kuita sei ndati ndoda busy ndakuodha masaka kana kuodha mapotatoes zvanzi saurede uchiodha mapotatoes andapuwa 300 years handiti pamapotatoes aya arikodwa kupi kumbari ndakandaenda kumbari vabva ndati sandaodha ende mumwe wani ndamawani mana ndadhakwa vandabirwa mari manatanga kushodzokera kuenda kumba pakananga kutogara street apa anodziwa andachasi mari yacho ndeyangu but ndakunongoikodzokera ndakunongogara street ya maizwa kamai izvezvi zvatikutotaura ipapapo ndakatofonerwa ndofunga sekuru kana muri kurememba ndichikudzera sitoziya kwaari uchiti haanodzoka kana ari mupenyu ndakazongoti ndabva kuno kupaipa ndaenda mandazofonerwa zvikanzi ndakatanga kurota infact ndakarota ndichifonerwa nemumwe munhu achiti tafadzwa hafu saka usiku hwacho isi handina kurara ndichingochema kuhope ndichingoti ngapepuka ndikanamata nezvazvo ndikakotsera futi hope dzei dzakangoramba dzakadaro kusvika kwaedza kusvika ndobva ndafonera hanzvadzi yake ndikati naiwa mbona tafadzwa here zvikanzi ari bhonifa angondipindura zvekuti naiye anenge anoita naye ndizonzwe ndikati olright iwewe uzoya kuno kana manheru wapedza basa ndikutaura kwanzvadzi yacho ndizonzwa hanzvadzi yacho kuti handichati uini ndapane munhu atoya panapa kandidzoti hanzi tafadzwa ari kurwara ari kutogomera saka handachauenda kutomboenda ikoko ndinomuona kusvika kudai atoonana apa haamire haaite sei izvozvi kugara kuri kutomunetsa hameno ari kuti ane kunhu kwake kunzi ari kuti kana kuti kune mota kana kuti kuchaya because hanzi akachaya stereki kuchaya kwaakaita uku kana kuti ndiko akada kuburitsa anonzi mapils aya hapana kuzoti chichikuitika ikoko ndo zvakaitika pamukomana saka ndoutori upenyu hwake hembe kutoti atochinoda ndakatonokumba pandakanomuona pachanorara anogara mubhawa agara mubhawa zvandataura zvezvoti anenge ashandira kudya achitsvaira achiita seopiwo tuchikafu odya manheru orara mubhawa imomo hembe mazini dzakangoiswa muchipepabheki choidzoiswa pakona apa dzakasviba kuti tsva so parwara ipapo ndo pandakatozoti ndaenda ikoko ndikutora hembe kuwacha kuti aonekere zvakatoita izvi inyaya kuti aita 2 days ari mumba mavo anenge akaita mugunduru wamunoona mutauni mustreet vai vanorara mustreet mwema zvaanenge akaita tavaza iwe paunenge uri kubhawa kuri kutaura namai unenge uchifungira dambudzo amai havapo enozoti panapa pasi kumba pabhawa ende hapasi kana pamba vanhu vari kupinda mubhawa vachinwa wava vachienda kumba kwavo une time here yaunotombogona kutomboti pepo otinototi upenyu hwandokurarama kwavo it's not normal chii chinenge chichitika ipapo ndingo yandovayanorobotbuka ndofunga
visually kana chimadura ndachimwe chinhu ndandofunga upenyu hwangu unongoitoright ngonongoitorinaisa iwo ndo vanonga vachitanze chigunduru ningo singaona kuti chigunduru ndechitofara kusatisfied nezvizvo ndotori content kana ndiri panguva iyo was life yangu ichitonditi zvoti by the time andoenda kumba kwatora ivo vari kufunga kuti vanditira favor pavanongo chitondibo zvako zvinenge chitofara ini kana nditori kubhawa ende ipaone uri kubhawa uchitofara ava vanenge vachitotambudzika inini vari kuti vanditira favor inini kunenge chitondibo wakadzidza kusvika pa handidiploma remarketing kubasa kwangoti handichada yakasiyana chii changa chanetsa kubasa nawe yekuti wezini pandakapinda basa secontract yangu ndaitambira mayuzi saka pakazotanga kudonha paipa rtgs ranga sisiri kuipa ne2 years saive vanhu vachitambira 500 wanga wakutambira 200 saka yachangaiboa saka ndakafunga kuvhura business ndo zvandakasiya wakatireka ndinovhura business handiteka no ndiri kuzvinzwa ndosaka ndatireka nditange nekwamuri mumwe nemwe achitaura chi matambudziko ari kusangana nawo muupenyu tinzwe kuti sekuru dambudziko iri vanoribata sei vamwe vanotonditi ko vana wavhunzirei dai mawaregera kana kuti muri kun'anga n'anga yotanga kuprofita kuti ababa imimi upenyu wenyu wakadai amai muchipedzerwa nguva idambudziko nyowani iri baba katakataka kwano mune makore mangani muchererama neupenyu akawandisa paudiki hwangu kusvika age inei ndaalmost 40 uri upenyu wenyu muchada kuprofitwa iri nemumwe munhu kuti abudze upenyu hwacho wenyu dambudziko ritoripo manje nachora ndakakura ndisingade zvaindidiscourage kusabhuita maprofita kwacho inyaya yekuti mafaculties dzinondiudza kuti uyu munhu uchiri akaprofita chokwadi chacho asingandibatsiri kwandiri hazvina zvanoshanda uye kwandiri chinokosha kubatsirwa kugadzirwa dambudziko ndiri kurwara ndipuwa mushonga ndonwa ndobva ndapora perfect chero dambudziko rega ndikatopeya muno wasandiudza kuti zvabva kunani asi at the same time ini ndarit andikwanisa kupupura kune munhu wese kuti sekuru vanoziva pane kuti nditi nini sekuru vanoziva vandiudza zvakawanda sterei asi vapedza ipapo sekuru havana chavanokwanisa saka tiri kuitei saka inini vanhu vane dambudziko havo rekuda kuudzwa asi inini mafungiro andoita muupenyu chakakosha kugadzirisirwa problem kuudzwa hakuna kuipa kana ndisaka kune nzira dzekuti uudzwe dzacho asi chiri important kugadziriswa dambudziko whether waudzwa kana kuti hauna handiri nemandazi muda kuprofitwa nhasi kuti munoenda kuperiod kasingaperi murume akafa murelationship hamugare ndo zvamuri kuda here kuna sekuru zvinhu zvakakura nazvo hazvisisiri zvinyowani zvokuti chero munhu anokuzivawo anongoziva kuti ndimaininga akutongoziva life kuti ndo life yavo saka hazvisi zvinhu zvekuti ndide kuti mumwe munhu ndimupe stress yekuti ndiudze kuti ndiri kutambudzika nezvinhu zvandiri kuziva kudai chiripo zvataurwa nanzvadzi yangu kutsvaga rubatsiro nekuti zvinhu zvidzokedzane tiraramawo life yekutambura zvinoitawo vamwe vanhu kuti tinotambura mari kuti tiri kutsvaga mari yekuti mhuri dzirarame munhu ari kungorwarawo zvirwere zvinongorwariwo nemunhu wese kwete zvirwere zvekugadzirirwa kana kuti kukumikidzwa kwokuti unenge wakagara uri mukeji usingazvizivi hauna kutambanuka kwaunoita uchienda kure ikoko kutochembera kwandaita sapana chiripo ndachabuda mwana wacho wandoti ndabereka anga akundichengetawo akabva aenda musituation yakadai ndadzokera futi kunotanga kubvisa napukeni futi ndini ndadzokera kuti ndamubara futi nhasi saka hapana kwatiri kuenda handitika aya sekuru manzo wanyaya yangu ndati nini vana ava vaneta ani matonzo kumainda kuma-40 years dambudziko rangu ndinoriziva amai vakataura nyaya yavo upenyu hwavo wakanzwa mukomana akataura upenyu hwake chikonzero ndabvunza ndechekuti munhu kazhinji kana dzimwe dzenguva kana achinditsvaga kana kutsvagai dambudziko rake anoriziva tsanangudzo dzacho anadzo moya imimi sekutaura kwavari kuti amusikuti haimimi amai dambudziko renyu muno ropa kasingaperi munotozoenda kuchipatara muno varume mukaroorwa muvatsanangurira futi vati taneta ivo vatori maprofita pachavo vati tiri kutsvaga kundiso vana vasekuru kwete kuti mufadzi wamwana vari kunze muchiprofita chi zvavanoziva ndosaka
tauya panapa se chinobvisa mukoma robetsitsi sekuti wakwata mukomana handisati ndaona muupenyu wangu munhu anofamba naatezvara kun'anga achifambira mukadzi wake kana achitaura atezvara kuda kuti ndakaroora so ndaroora kumba kwevamwe vanhu right kuenda kwemudzimai baba vake mudzimai wotobatikana kuti ko mwana wangu ari kuvhiremba nemurume akanyarara so handisati ndazviona handiti but pamukomana uyu ndakazviona auya agaraopa tita semudare ko chii zvikanzanda atezvara ndiye anoyanzi mukuwasha saka chii chanetsa nzi mukadzi wangu achandida mukoma Robi chiri pane vanhu ava chakagadzirwa chihombe asi muti kana uchiutema wakamira so ukautema pamusoro kureva kuti trakiti haripinde ichapinda imombe kupalapala padenga saka isusu hasida kupinda nedemo first mumunda tinoda kuti kana tapinda nedemo mumunda demo nebadza kana nefoshoro togobora midzi kuti munhu irarame nokuti chiri mukati meuyu kuvana vake chakangogadzirwa chakadaro chiri mukati meuyu kuvana vake chakagadzirwa chakadaro saka isusu mukuona mufana mukutaura uku hakusi kuti idragi kurasika kwebrain asi chiri kudiwa pamufana uyu chekuti one atange adya mushonga wekupenga kana kuti webuka kana kuti wefari kuti hana akigadzikana nokuti medi dzake padzinongomubata handiti munoziva here kuti kune mumwe munhu anobatwa nemedi nekuda kwokuti akagadzirwa mushonga kuti anofanira kunwa doro kana kuti afanira kuputa mbanje chete akangoputa mbanje hamuchamukwanisi so iyeyi kuti ongomupa supa kana kumupa skadi bosi uyo haachasarudza wawa kawo asi anoda wawa uri unoti ga ndiwo tete kana light haulide tudoro tumapisi natiwa unotuda here hatononzwika tikumuona akubvunda tikumuziva saka rega toda kutomutsvagira wawako uripo padhuze panapa toda kutokupa lokuti umwe mushe handiti saka mwana uyu harisi dambudziko tiri kutanga kutomupa treatment tichambomupa 2 minutes manje so akabuda so tikumubikira polichi rake lamushe tobva tamupa mushonga wake nguva iyoyo achipedza kumwa polichi kuti agare mushe bodzi apa ari kubvunda ari kuita fange munhu akunzwa chando handiti miri wake pachirungu addicted nedoro saka achiri mudiki stereko asati addicted tichambomuona tichamupedzera amai ava hatina dambudziko nawo mukoma Robi magini yavakapiwa vana vakapiwa midzi inoita fange mudzimu asi chiri chinhu chavakapfekedzwa chekuti kana akapinda murume anonzwa kufinikana uyo murume akaenda kuvakadzi anonzwa kufinikana because vese akapiwa zviri pavari zvokuti mukati medare ravari vanenge achitoonekwa kuti nhasi muda kuita so muda kuti imi kwamaenda ndokwamuti munogona saka isusu toda kuona kuti isusu achapola tinogona uyu abuda ataura kuti sekula achapola ndakabva mukadzi uyo takamutakurira pabasi stop ane mabhegi sokuti afanike munhu alambiwa asi chichiitika chekuti achipona nhasi uno iyeyu nabhudhi wake akalambiwa shomukomana akataura kuti sekulu mudzimai wangu anodzoka here indi akangoseka atezvo racho akandibvunza kuti kwaenda mwana wangu ndikuda kuti adzoke asi chiri pane uyu manje chinoita kuti mukadzi asadzoke chiri pane uyu chinoita kuti murume asadzoke so nhasi uno chikabviswa chiri pavari vana ava gini rimwe ndere kujira kuporichi rimwe ndere kujira kuzamu manzwisisa kana ndichitaura gini tinoti uroyi bosi magini chidzimu saka uroyi umwe ndokubvira pazamu umwe ndokutemerera mumba handiti because hatingati nhasi mwana wenyu mimi worwara chirwere chenyu mwana wemwana wenyu worwara chirwere chenyu mwana wemuzukuru orwara chirwere chenyu uroyi uri kupi uri one side hautsvagiwa kwaunobva handiti saka vana ava vanopola vese amai ava kana vangachenda period inofizula wallahi 3 days kana kwava 10 years ane manzvangadzo yanzi 5 years 7 years saka avandi kuti 3 days chirwere chokuenda period inde futi haana kunditaurisa kuti ndoenda period zvisizvo ndikangompa mushonga wangu mushe futi handisi kutoona chirwere
asi chinoitika kuti chirwere icho chipole ndechekuti 1 ndofana kuvapa mushonga unorwisana nejini isi handiti sekutaura kwaita ndozva ndagara ndataura mukwamarobe kuti munhu ari kufanira kuti achapola taura ndotobuda mbovha umu nekutaura kuti kumusha kwenyu kune ngozi kune chii azvina zvazvinobatsira because ngozi yendota ndinzwa kuti ndikuitaura kuti ndiwe ngozi asi inobva kuti ndibvise tione ndibude pane munhu uyu handibude saka inini kana tisingakwanisa kuibudisa ngozi yacho anopola here alhamdulillah saka inini apa ndikuti vanadzoka patestimony kuti sekuru shuwa ndofunga maona mukadzi nemurume mukadzi iya yakayali mpu mutsiva mese mune zvironda handiti sevashandi vehurumende haazobuda paitv saka ava ola tongoti mukomano vanhu kana akamona nhasi nemagilasi aya akamutasa nemagilasi ukataura kuti anzi haana chaanacho kana ata nematambudziko anoti aakunyepa nokuti munhu akajaira kungozichengeta zvakanaka anzi anoita sei anoviga chi nhamo handiti uyu mukadzi uyu vanhu akamona patv anobvati kana iye anomuti anai mukadzi uyu akamona kuti anai murume murume ari kuoneka pachiso chevanhu but kuti agare naye hapana asi murume wechikwambo ndio anawo handiti manzwisisa ngomarobe saka isusu Allah subhanahu wa ta'ala vanotitaurira nemajini yakanaka kuti zvese hapana chisingapera uyu mwana uyu ibrain dzatorasika nekuda kwokuti riabu ndochi kwavanombochengetwa kuti vasaite zvemadrugs vari vasingabvumirwe kubuda senge muyadhi muno vachikuti vazvimbobuda mavari kana mukatoita kana 10 years kana 3 years handiti chinhu chakamugara handiti ndechekuti mufana akabirwa fuma kune vanhu ari kuita mari nayo mufana manzwisisa wokuti nhasi uno kana akati paanoenda musango uyu paanorasika brain handiti uyu vanhu vanenge vachiteta zviri nani iye haana chaanacho ende mukuona kuti dzidzo rakatorwa munhu ane degree wotiwo uri pabasa kuti mari yamuri kundiva uyoyo ari apo vanhu akamona kuti ndimanager wekampani handiti iyeyi mukadzi uyu anototi amai ava ndofunga pana kuti vane plazi kana kuti vane musika kana kuti ndidhila wokunohoda zvinhu kuzambia nekubotswana handiti but ari kutosendera local asi zvinhu zvavo zvatorerwa mukomarobe vatorerwa chi zvipo zvavo saka isusu patigere panapa hatina kugara kuzoti tingoti titaure nyaya chete isusu tikuda kuti tifaite ipapo pacho panonzi pamoto panonzi panopisa pacho ipapo ndo pandakamira ka ivo vanhu vacho ane majini ivavo vari kupa vanhu zvidhoma nezvekwambo kuti chinofanira kushandisa onai mukomana anzi angakapiwa nharo manzwisisa kuudza kuti iwe handimboenda kumuprofita unonzwawo zvimwe zvinhu vanhu aita kumucha handiti kuchiwa ikoko kwakaramba kuchimukurira kuchimuvharira zvese kusvika nhasi unozoiga zoti 40 mukadzi ari kupi kwandina kutochembera kawo alhamdulillah handiti zvinorwadza mukomarobe unoona kuti tinokura mukati memhuri tichizvidzora tisingade misikanzwa asi zvimwe zvacho zvototi ita misikanzwa iwe kuti uite rombe tifare onai mwana akuitiiswa rombe akaita rombe eji yake kana mukatasa indaitoti achiri kuchikoro inzwai form 6 kungoti chigururu wacho mbichana ari kumbozvichengeta mbichana asi takutoita dambudziko onai paari mukatasa paari zvinozvisatsitsi tongoti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala mwari vekudenga ndosaka akati achapaula garapo umbobatsira vanhu sekukumbirwa kwandaita kuti achapaula yambutsai vanhu tibatsirei musatire inini chete inini ndichasanganisa gwenzi rinonzi gwenzi rese richavabvisa muhondo nemumatambudziko nokuti mushonga wacho ndinawo uri mkabodu mulimo ndikutoziva kuti uyu mufana akangouja 2 days 3 days anoita zvakanaka amai acho anoita zvakanaka asekuru wacho anoita zvakanaka zvinhu zvinorwadza kana vakava 10 wese mudungu wacho ndikuda kuti wese unangai panapa mazwa ngomarobe wakananga so hapana chinoshamisa kana inini ndikaita minista kana ndikaita sei asi tikararama muraramiro uyu alhamdulillah hakuna chakanaka saka tinotora ora tikauraya mwana uyu kwachichataita hapana tauraya upenyu hwemwana zvinorwadza stereki saka isusu hatidi mhepo yakaipa nengozi yakaipa nongoti aiwa Allah subhanahu wa ta'ala vachavanzwira nyasha tinovaponesa ndinotenda handiti saka vamwe vari kupi ndambonzwa tete muchiti ndikatoshedza kana munin'ina wangu akagara pa semumatambudziko vari kudzimba kwavanogara vari kwavanoshandira vari dambudziko takavaudza
kuti ndo zvatafunga kuita but sevanhuwo kutanga kufamba tina kutanga kuuya pana sekuru munoziva takambofambawo kwakawanda kumapostori kupi tichifambawo mari inenge ichingodyiwa saka vanhu vane kakuneta kuti tataenda nazvo kwatakabvira hapana chinombobuda tichienda futi ikoko hapana chinombobuda saka munhu angozvinetera isusu kataiwa zvina mhosva kana mati henyu zvinhu maneta isusu regei timboona kuti tinosvika ukupi regei timboenda ikoko kana zvanhu zvinenge zvabuda ikoko mukaona zvichiti kubatsiraiwo muzoteeronzaiwo handiti aiwa tinotenda sekutara waita sekuru unozondichedza futi tonzwa mabheri apo kuti zvapapi tinotenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.